nekuda kwenguva hatichagone kuita faith healing naika ngenxa yesikhathi ngeke sakwazi ukwenza i-faith healing. sezvamunoziva kuti vazhinji vedu vanobva kunzvimbo dziri kure, Njengoba nazi ukuthi abaningi bethu basuka endaweni ezikude, asi tine mufaro mukuru kwazvo njalo sinenjabulo enkulu kakhulu kuti ngirozi yokuponesa patanga tiri panapa ukuthi ingilozi yokusindisa njengoba kade silana yanga ichitoita basa mukati menyumba. kade yenza umsebenzi phakathi nakwenu. Kana ukanyatsoteerera miri wako wezvinezvi Uma ulalelisa kahle emzimbeni wakho unonyatsonzwa kuti ndapora. uzizwa kahle ukuthi sengisindile. Afrika yedu Amen. nokuti magetsi anga ari pano handizveni Ngokuba amagesi kade yakaita sewifi. kufana ne-Wi-Fi. Kana uri muwifi zone Uma uku-Wi-Fi zone unotobata wifi data lichitoita. ubambi i-Wi-Fi nedata lisebenza. Afrika yedu Amen. saka hatichakwanisi kuita faith healing panguva ino, sakwazi ukwenza i-faith healing kulesi sikhathi. asi kana vanhu vasunungurwa Abantu uma sebekhululiwe, vaprofita vane vari panapa abaprofeta bazobe bekhona, kune vanogara pedyo paya paya kulabo abahlala eduze munoteurirwa naika nizokhulekelwa khona. nevane zvikumbiro vanga vachitaura zvemuteerera vayavo Nalabana abanezicelo akade Kana michinge ngalizifo. kana muchinge masunungurwazvo. Uma senikhululiwe, Bishop Ngoni Mwazha vane vari pano, uBishop Ngoni Mwazha uzobe ekhona. izvi taitira nguva handizvere. Lokhu sikwenzela isikhathi. Vamwe vanobva Port Shepstone Abanye basuka ePort Shepstone kure nhaika, ukude toda kufamba kuchakachena. sifuna ukuthi sihambe sisekhona isikhathi. Afrika yedu Amen. umwari kungwara handizvere. uNkulunkulu ukuhlanganisa. Hatifaniri kuti tipinde munjodzi tichibva kuzvinhu Akufanele zvakanaka, singozini sisuke ezintweni ezinhle. uye tatoporaka. Njalo sesisindile. Handi maona patatanga paita atakapusa-pusa Sisaqala nje besimbe ngathi silelelele. kuita kunge takarasika, Kube ngathi silahlekile. kuita kunge tiri kubondera. Kube ngathi siyashaya. Asi ukatarisa zvino upenyu hwakuoneka handizvere. Kuratidza Jehovha watibatsira, Uchazi ukuthi uNkulunkulu sesisizile. ndo magetsi acho iwaya. Iwona amagesi wakho. Tatochaja izvozvizvi. Sesishajile. Afrika yedu, Amen. Afrika Haleluya. tinotenda pamberi paMwari anopa ziso awi hake. Onika sesambulo makazi.